Norisi Femberi, chitsauko 21. Bvunza Wabaya ainge ofamba rusingaperi kubva kwake kuenda kwaVambambara achinoona magadzirirwe ebasa renhimbe nehokero yacho kuti zvaifamba sei. Kunyangwe pakavambwa wawa wenhimbe iya, ndiye ainge ati huchivambwa somunhu ainge azivira mwaka iyi uye namanayiro emvura. Ichokwadi kuti kuona kwake kwakabudawo saizvozvo. Nhimbe iyi yakavako mazuva 3 mvura yomunhuruka yarova pasi kare. Vanhu vachinzwa nokuona Bvunza Wabaya ari iye aironga nekugadzira nezvenhimbe iyi, vakafushunuka kuuya. Chakakonzera kuti nhimbe iyi ive navanhu vakawanda zvisati zvamboitika kune imwe nhimbe zvayo ndezvekuti iyi ndiyo yaiva nhimbe yokutanga kuitwa paVambambara muupenyu hwokugara kwavo munzanga umu. Zvakare ivo Vambambara vaiwanzoendawo kudzinhimbe dzavamwe. Chimwe chikonzero chaiva chokuti iyi ndiyo yaiva nhimbe yokutanga mugore iri pasina imwe yainge yaita mangange nayo, chero kune imwe nzanga yakavakidzana neyanyanzira. Chimwezve ndechekuti iri raiva gore renzara, zvokuti vanhu vakawanda vainge votosunza kuhurudza nokuda kwohuchena hwavanhu vakawanda. Vaitosunza vachivimbisa kuzorikicha kudya kwavainge vapiwa uku panguva yokurima noyokusakura uye neyokukohwa. Naizvozvo hakunazve mumwe ainge afana kusimudza nhimbe gore iri. Vambambara ndivo chete vainge vashamisa vanhu vakawanda nayo. Asi vanhu vachinzwa nekuona kuti yainge yarongwa naBvunza Wabaya, uyo ainge ambouraya mombe pamusha apa munguva yange yapfuura, kureva kuti nhimbe iyi yaizova yamakorashiri chaiyo, saka vakauya kuzogutirapo. Chimwezve ndechekuti sezvo iri raiva gore renzara, hapana ainge abika zvake hwawa huya hwaichingobikwa, vanhu vachinwa vachifara zvavo nokutamba sezvaichingovako pamakore iwayo kana ari maguta. Naizvozvo vanhu vehwawa vaiva nenyota yehwawa yakakura kwazvo, saka vainge vauya vose kuzodzimura nyota yainge yatora nguva yakareba iyi isati yadzimurwa. Kuwanda kwehwawa hwaizovapo panhimbe iyi kwainge kwaitwa baridzira namadzimai aya ainge akokwa kuzokuya chimera chacho, uye napakukokwa kuzovamba hwawa hwacho nokuhusvina. Iyewo Bvunza Wabaya pachake paaifambira zvokugadzirira nhimbe iyi, aivimbisawo vanhu kuti vauye zvavo kunhimbe iyi nokuti hapana idzokera asina kuguta. Aitokurudzira kuti vanhu vauye nezvidende zvokugombera kana kubangira kundopa vaya vainge vasara kudzimba hwawa zvose nebume. Zuva rakateverana renhimbe iyi, vanhu vakawanda vaizosora kuti zvinhu zvainge zvamira sei pamba apa. Vose vaiudzwa kuti mutambo waizotsvuka ropa zuva raitevera. Vamwewo ndo vakatoona nhopi yatairana pasi pamire vachivhiya mbudzi yousavi hwebasa ramangwana iri. Bvunza Wabaya akauya kuzorarirapo, sezvo ndiye aiva muzvinanhimbe. Aida kuti aone mamiriro ezvinhu, kuti aizenge akadii kana paine zvimwe zvaida kugadziriswa nguva ichiripo agogadzira. Aida kuti nhimbe iyi ive isakamboitwa munyika umu, zvakare kuti mbiri yake igopararira. Aidazve kufadza Vambambara. Musi wenhimbe, vanhu vakafushunuka samasvosve kuuya kwaVambambara. Vaibva kunzanga dzekure ndivo vakatotangira vepedyo kusvika. Ava vakasvika zuva richangoti vhu kubuda, sezvo vaiziva kuti basa mangwanani. Sezvineiwo vanhu vakazowanda zvakanyanya zvainge zvisina kufungirwa navaBvunza Wabaya kunyangwe naivo Vambambara, asi havana kuvhunduka nokuti hwawa hwainge hwakawanda. Upfu hwesadza ndiwo hwavakazowedzera. Vamwe vechidzimai vakatozokumbirwa kuti vozobatsira nokukuya upfu uyu.
vakatobva vatsiga maturi nemitswi zvokupamurisa zviyo nemhunga izvi. Vamwewo vakatsiga makuyo nehuyo zvokukuyisa. Vamwewo ndo vainge vakakokwa kare kuzobatsira pakubika napakutakura hari dzehwahwa nebume zvavanhu vaishanda kuminda. Saka vasekesai navaswededzai ndo vakazoronga vanhukadzi vose, kuti vamwe vachiva vacheri vemvura, vamwe vatswi kana kuti vapanguri vezviyo nemhunga, vamwe vakuyi, vamwe vabiki, vamwe vatakuri vezvekunwa nezvekudya zvavanhu vaiva kumunda. Bvunzawabaya aona kuwanda kwavanhu akazoronga kuti kutourayiwe imwe mombe chaiyo, nokuti mbudzi hapana zvayaimboita pausavi hwavanhu vose ava. Akakumbira vambambara kuti kutourayiwa imwe nzombe pane dziya dzavainge varonzerwa. Kunyangwe zvazvo vambambara vainge vachiva mombe idzi, vachingofungira zviya zvavainge vavimbiswa kuti kana vazovirika pfumisai kuna Bvunzawabaya, vaizosarudza mombe dzavaida mudanga, vaitenge vaona kuti mombe idzi dzainge dzatofanotungamira kwavari, asi hapana zvavaizoita nemhomho yavanhu vainge vauya ava. Saka vakabvuma kuti imwe nzombe iurayirwe vanhu. Nopi ataira akazokumbirwa kuti asare achiuraya mombe iyi. Akazosara navamwe varume venzanga iyi, vana kusanganisira naGuyo, uyo akafarira kwazvo kuita basa iri. Pasi pamire ainge agara ataura kare kuti aida kuenda kunorima navamwe kwete kusara achivhiya mombe. Pavanhukadzi vaya pakasarudzwa vamwe vane chitsama, vaiva nyanzvi dzokuimba kuti vaendewo kumunda kunoita basa rokuimbira vashandi ava nokupururudzira. Saka varume namadzimai vakafanotungamira zvavo kuminda kwaizonoitwa basa uku vakatungamirirwa napasi pamire sezvo ari iye aikuziva. Vakafanomirira muridzi wemusha kuti azoita zvirango zvake basa risati ratanga. Vambambara vakanonoka sezvo vainge vonotaridzana mombe yaizourayiwa naBvunzawabaya. Vanhurume vaya vakafanotungamirira kumunda kuya kwaiitwa basa vainge vakawanda kukunda mapadza okurimisa. Izvi zvakakonzerwa nokuti havazi vose vaiva namapadza enjanji. Saka vamwe vaingouya vari maoko chete kuti vagochizorodzana navamwe vaiva nawo. Iye Bvunzawabaya pachake ainge aunza mapadza 10 enjanji kana kuti ehotakota sekuzivikanwa kwaaitwa panguva iyoyi, kuti aite basa musi uyu, asi haana kukwanira vaya vainge vasinawo. Pasi pamira akabva asarudza badza raaida kushandisa pamusi uyu pane iwaya okubva kwaBvunzawabaya. Vanhurume ava vakanomira pamunda uyu, vanhukadzi vokuimbira vaya ndokunomirawo vari nechekwavo voga. Vose vainge vakamirira kusvika kwavambambara kuti vachigozotanga basa. Inhimbe shoma dzaikoka vaimbi sezvo zvaizoreva kuvagadzirira kudya kwavo. Nhimbe dzaiva navaimbi idzi dzaizivikanwa kuti ndedzehurudza chete uye kwaizova kumakuwerere. Vaimbi ava vaiitirwa kukoka masimba avarimi. Vaya vaiva namashavi ekurima aibva abuda nokuimbirwa ikoku. Vamashavi ava vaibva vati vakabata badza vakati kota naro havazorori kusvika munda wapera. Saka shavi riya raizoda vaimbi navapururudzi. Iyi nhimbe yainge yakokerwa nyanzvi dzokuimbira idzi sezvo Bvunzawabaya aida kuratidza kuti aiva mukono unobaya dzose. Kune vayawo vokunonoka kusvika mumusha umu vaiudzwa kunzi vatevere tsoka dzevamwe kumunda. Ava ndivo vakazvionera mutumbi wemombe uchivhiyiwa. Vakafara nokuti vakaziva kuti vachadya miromo ikaenda parutivi. Vambambara navaBvunzawabaya vakazotevera kumunda kuya vapedza kuratidzana mombe.
vachiri kure vaingonzwa zhowe ramaungira amanzwi evanhu vainge vakamirira vambambara kumunda uku. Vanhukadzi vaya vainge vamirira kure nevamwe vokurima ava pavakaona kusvika kwavambambara vakabva vaswedera pedyo navarume vaya. Vasvika, vambambara vakanyararidza vanhu vakavaudza kuti vavatevere. Vakaenda pasi pomuti womuhacha waiva pedyo. Vanhu vose varume navakadzi vakavatevera chinyararire. Vambambara vakachonjomara pasi pomuti uyu. Varume vose vakaitawo saizvozvo. Vakadzi vakagara pasi. Vambambara vakaisa fodya yavo pashizha romupembere ravaiva vakabata pavakasvika. Ndokupira basa iri voti, mazviona akaimi madzitateguru edu, vabiri naGanyire navamwe vose vari kumhepo. Basa riya ratakambokusumai pakuvambwa kwehwahwa nhasi rotanga. Vambambara vakazoendera mberi vodetemba kuvadzimu vavo vachiti, tatizve mutitungamirire, nhai madzitateguru edu. Hatirambe nyorozva pasi kwete vakuru vedu. Asizve hamungarege basa renyu ratangwa muno mumusha rechipfuva. Chionai kuti denga kwanhasi rachena. Dzivirirai bopoto kune vanenge vaguta. Vaya vanosutswa nokurima varime chimhukutira pasina bishi. Mutambo uri pano upere mune zvakanaka. Tiri pamafaro okurima minda yedu isu vana venyu. Mbesa tichakanda muvhu, modzivirirawo hudyi tigokohwa. Ndimo munobva chimera chehwawa hwenyu hwamadana. Chizivisanai ikoko pasazowana anoti haana kuudzwa. Chitungamirirai vana asekuru, madzitateguru edu. Vakaombera varume vakatsinhirawo nokuombera uku. Madzimai akapururudza. Vambambara vakasimuka ndokunomira pamucheto weminda. Vakaratidza vanhu minda yose yaifanira kurimwa. Vakazonomira pamucheto womunda waizotanga kurimwa. Vakatora badza ndokujadagura kamwe chete naro mumunda uyu senzira yekuratidza kuti basa ngarichitanga zvaro. Pakangojadagurwa munda uyu, vanhukadzi vaya vakagotsetura mupururu wakanzwika kure kwazvo. Shure kwezvi vakagoturunura rumbo rwokurima. Vainge vamire kumucheto komunda uyu pedyo nepaitangira ndima yokurima iyi. Mushauri, nhasi pano pamakuerere varume woye. Vadaviri, tanga yevarume tuone. Mushauri, ndiani mukono unobaya dzose varume woye. Vadaviri, pindaka tione. Mushauri, ndiani mharuri yemvinga varume woye. Vadaviri, pindaka tikuone. Mushauri, nhai une ndoro hakuna here veduwe. Vadaviri, pindaka tikuone. Mushauri, nhai une ndoro hakuna here veduwe. Vadaviri, pindaka tikuone. Mushauri, tembo mazvimbakupa hakuna here veduwe. Vadaviri, pindaka tikuone. Mushauri, kune imwe mharuparu here nhasi woye. Vadaviri, ngaipinde tione. Pavaimba kudai varume vaizezana kuti pawana anotanga kuparura mvinga. Kuparura mvinga uku kwainge kusiri nyore kwete. Zvaida mharuparu chaiyo yaiti kana yati kota naro badza. Chokwadi,
vaya vokutsinhira mhinga havaifanira kumubata. Zvainyadza kuti mutsinhiri wemvinga amirire muparuri wemvinga kana amubata, asi kuti zvainaka kuti muparuri aramba ari mberi achitiza vatsinhiri vemvinga. Zvaiti kana muparuri aona kuti atiza vatsigiri nemvinga yake, wombokanda badza mudenga origama achitamba zvaienderana nokuimbwa kunenge kuchiitwa kana kuripo. Asi kana pasina vaimbiri, aingozvikuza ega achizvirumbidza noumharuparu hwake. Naizvozvo musi uyu varume vaizezana nokuti vainge vasinganyatsozivana kuti mharuparu yedzimwe mharuparu ndiani, sezvo nzanga nhatu kana ina dzainge dzasangana. Ayawo madzimai ekuimbira akaramba odzokorora rwumbo rwokuparura mvinga urwu rwokukuzirira mikono kuti itange. Varume vana masimba ndipo pavaidiwa pakadai paizoti kana mharuri yabata mvinga ikatadza kubatwa navatsinhiri vemvinga, vaimbi vaya vaibva vaimba rumbo rwokudeketa mutupo nezita rake vachipururudzira. Iyewo aibva amera zenze. Izvi zvaipa mbiri nokumuwanisa vamwe vakadzi nyore nokudongerwa. Rumbo ruchingunokudai kukuzurira, pakazopinda imwe nyanzvi yaizivikanwa nechekare munzanga manyanzira yainzi Ganyura yenhari unendoro. Ganyura akaenda mberi kwavanhu ari nechemumunda umu, akatendeuka ndokutarisa vanhu. Akatanga asvetuka achizvikuza, akateta pasina makumbo, akatamba achizunza badza rake noruoko rworudyi. Akarikanda mudenga ndokurigama akapfugamira achiridzira meterwa. Akaitsvichiridza meterwa yakanzwika kure, murume achitamba pandima yaida kurimwa iyi. Wanikwe huruva yotogoka mumunda munyoro. Madzimai akati awedzera mpururu. Ganyura akasvipira mate muzvanza zvose zviri zviviri ndokuti badza riya dzvi kuribata. Zvakasimba tsinga kubva dzati tande namaoko ose. Akarisimudza ndokuripinhimidza mudenga, odzungudza musoro neshungu dzokurima, kana kuti zvimwe shavi rake rokurima rainge rabuda. Vakadzi vaya vakati naivowo vasvikirwa namashavi ekuimba nokupururudza. Ganyura akaita zvokukwakukira paya paitangira mvinga anoti podze. Akaringa kuona aizova mutsinhiri wake kuti aiva ani. Hapana akakurumidza kupinda mudariro. Pasi pamire ndiye akazoswedera pedyo naGanyura, akabatawo rake badza. Asi muviri wake waitoonekwa kubvunda nakakutya kwekuteverana nemharuparu yakaita saGanyura. Ganyura akaseka zvake akati, "Wandishorei mukomana? Ibva pauye vamwe vano upenyu, uchiri kusiya iwe, uchazoita zvako mutsinhiri wemvinga kana wakura." Asi vanhu vakakurudzira kuti amboedzawo, sezvo ainge azvipira. Ichokwadiwo kuti iyi yaiva nguva yokutanga yapasi pamire yokukwikwidza pakurima panhimbe, saka hapana inyanya kumuziva. Kunyangwe navambambara vakatombosvora pasi pamire kuti aizononotsa vatsinhiri vemvinga. Vakangozonyarara somunhu womukuru kuti havangapindira nyaya yokurima iyi, sezvo vainge vasiri mumwe wevachakotama ava. Ganyura akachida zvino kuratidza kuti ainge asiri mumwe wokuedzwa negumbo serwizi rwune mvura. Akagoti tote nayo mvinga. Muparuri aifanira kukanda mapadza kana kuti mvinga 10 mutsinhiri asati atevera kuitira kuti varege kutemana. Chokwadi waiona kuti shavi raGanyura rokuparura mvinga rainge rasvika. Pasi pamira akamurega achisuduruka nayo mvinga kwamapadza akawanda kudarika 10 aya. Vamwe vanhu vakakurudzira pasi pamire kuti abva atsomana naye asati amboti kudii nokudii kwose. Asi pasi pamire akangotanangira
Mvinga iya ocheuka kuona kana Ganyura ava kure kwaaida iye. Vanhu vakangoshamisikawo nazvo ndokurega zvakadaro. Ganyura ave chinhambwe chingaite nhano gumi. Pasi pamire ndipo paakachiti tote kutevera. Hachumukachu yaitwa napasi pamire yakakonzera kuti kunyangwe nevamwe vaifanira kumutevera nemvinga vamboramba vakayeva. Waiona mhapa yapasi pamire ichipesuka napamusoro pomusana kunge muswe webima riri kumhanya. Ganyura asati asvika pakati pomunda nayo mvinga yokuparura, pasi pamire akati asvika neyake yekutsinhira amubata. Pasi pamire akamira achimirira kuti Ganyura asuduruke nayo mvinga. Vakadzi vaya vokuimba vakati vapururudza, ruzhinji ndipo parwakazobatawo ndima rwotevera mharuparu mbiri dzaiva mberi idzi, asi Ganyura napasi pamire vainge vasisabatwe. Ganyura achingosvitsa ndima yake pakati pemunda, pasi pamire ainge amubatazve. Pakazoswatanudzwa musana naGanyura, pasi pamire ainge amirira kuti asudurukezve. Izvi zvakakatyamadza Ganyura, ikaibatazve mvinga yake yokuparura oda kuratidza kuti zvapasi pamire zvokumutevera izvi achimubata zvaiva zvechipapadzungu chamasimba apachibva nzvimbo okuonererwa. Ainge oda kuchimuratidza zvino kuti umaruri uhu ainge agara nawo, akagoibata zvendima iyi oda kunoiburitsa kumucheto kumunda asati aswatanudza musana. Pasi pamire akatiwo ndizvo chaizvo zvaaitsvaka. Ganyura asati aburitsa mvinga yake kumucheto komunda, pasi pamire ainge amubatazve. Atomumirira kuti asuduruke otya kutemwa musana nebadza raGanyura. Ganyura achinoburitsa mvinga yake kumucheto komunda, pasi pamire ainge aripo achibva aburitsa yake. Madzimai akatevera necheparutivi pomunda wairimwa uyu vasina kupfuura munhu wokupedzisira kubata mvinga. Vakabva vapururudza vaviri vainge vaburitsa mvinga ava. Vaimbi ava vaisaendera varimi ava mberi kwete, vaitevera shure varimi vari mberi nendima. Nokuda kwokuti vanhu vainge vakawanda, munda wose uyu wakabva wangobatwa kamwe chete. Zvairatidza kuti mapadza aivapo aikarosvika 60. Vayawo vamwe vokuuya vasina mapadza vainge vonzwa maoko odawo kurima kuvavira. Ndivo vainge voravana mapadza aya navaya vainge voswatudza misana vasina kwavati vaenda. Asi vamwewo ndo vairamba kukasika kuzorodzwa vachinyara kusvoorwa navakadzi vaya vaiimbira kuti vagozoonekwa sokunge varume nhando. Zvino zvaizoti anenge angobata badza chete aimborambira naro, achimboimbirwawo nokudomwa zita rake kana mutupo kune vaya vaizivikanwa. Varimi vainge voita makwikwi zvino ekutandanisana mundima namapadza pakukanda mvinga. Izvi zvakakonzera kuti basa ringe rakareruka. Navaimbiwo vaya vakagotiwo naivowo vainge vokwikwidzana pakushaura nziyo dzekurima nedzimwe uye nokudeketera mazita evavaiziva. Haiwa kwakava kumakuwerere. Waiti watarisa kwarimwa waiona mvinga kuti tsepete ichivaima zvaiyevedza. Ivo varimi waiona mhapa kupesuka mudenga uchifunga kuti zvimwe kune aidzikanda, nyamba izvo kwete. Makandirwo ebadza muvhu aiita kuti dzipfichuke kudaro. Vaona kuti basa rokurima iri raifamba zvakanaka, vambambara nabvunza wabaya vakadzokera kumba kuti vonoona kuti zvinhu ikoko zvaifambawo sei uye kuti vagouya nembeu yokudzongera. Ganyura napasi pamire vainge vamirira kuti vamwe vamboburitsa ndima dzavo vasati vabata mumwe munda wechipiri, vachida kuona kana kuti uyo wekutanga waiva wapera. Nenguva isipi munda wekutanga uya wakaperawo sekurimwa, zvisati zvamboitwa kumwe zvako navanhu venhimbe kuti vabate munda kamwe chete uchibva wapera.
Vakadzi vekuimbira vaya vakapururudzira vose vaiburitsa ndima, zvinova zvakaramba zvichipawo masimba kune vamwe. Ganyura akati kuna Pasipamire, hiya, ndaona mukomana kuti une nharo. Ndinofunga kuti une mushonga wechivuno chete. Ungandibate pakurima iwe. Zvisinei, ndinoda kuti umbotungamirawo uparure mdzinga mumunda unotevera ini ndikuteverawo ndione. Ndikakutadzirira kukubata, kubva nhasi unotora zvako mumaruri wangu. Pose patinozorima ndiwo unenge uri muparuri. Vakuru vangu, chivuno handina kwete. Kuparura ndichaedza zvangu kana mandibvumira. Asi imi munongoramba muri mukuru wangu chete. Mukuru hanga haigare pfunde. Handigone kutora umaruri wenyu nekuti ndimi makatanga nawo. Ini ndinotongodawo kudzidziswa sezvamandiita nhasi izvi. Ndimi matondidzidzisa kurima chaiko nhasi. Ndinokutendai une ndoro. Akadaro Pasipamire. Mashoko akataurwa naPasipamire akafadza Ganyura, zvekuti haana kuzonyanya kuita godo nazvo, aona kuti aremekedzwa. Pasipamire anzi aparure akabvuma. Vainge vangomirira kuti vamwe vaburitse ndima yavo kuti vasazonyanya kusarira. Munhu wose aburitsa ndima. Pasipamire akanoiparura ndima ari mberi, Ganyura achitevera. Vanhu vose vakazvifarira nokuti vaida kunyatsoona unyanzvi hwaPasipamire. Apa ndipo pakazova pamagwigwinda chaipo pavaviri ava. Asi kuruzhinji rwaitevera, hayewa, raiva jakuchichi. Pasipamire akagoti nayo ndima tote. Akabva angotiza Ganyura zvachose. Pakazocheuka Ganyura aone kana ainge asati oda kusvika pabadza raPasipamire, otya kutemwa. Akatoshamisika kuona kuti Pasipamire atove kure naye zvekusazomubatazve. Izvi zvakabva zvamupedza simba, ndokuramba akamutarisa asisarime. Pasipamire paakazoswatanudza musana ava pakati pomunda, akaona Ganyura amira akamutarisa. Pasipamire haana kuita nazvo. Akaenderera mberi nendima yake kusvikira aburitsa asisina waikwikwidzana naye. Sezvo iyi yainge iri nguva yokutanga kuvanhu vose ava kuti vakotame vachirima nechibhakera mushure menguva yakareba yechirimo. Misana yavo namaoko zvainge zvorwadza. Asiwo kuwanda kwavo nokuimbirwa kwavaiitirwa ndizvo chete zvaivavaraidza kuti vasanyanye kuneta. Kuzotiwo kune vamwe vaya vairava namapadza vaimbozorodzana, zvaikonzera kuti nguva yose ndima yaingofamba pasina kumira. Asi kumunhu wose zvake, hachumukachu iya yapakutanga yainge yapera zvino. Pakazosvika ruzhinji rwavanhu pakati pomunda wechipiri uyu, Pasipamire ainge aburitsa mbinga yake yokuparura. Ayawo madzimai ekuimba vainge zvino vodeketera kuti Pasipamire ndiye ainge ava mharuparu yavose. Vazhinji vevarume vaiva mumunda umu vakashamiswa kwazvo nesimba rakaratidzwa naPasipamire wavaisafungira. Iyi yainge yava nguva yemudziya kamwe. Kupisa kwaro zuva renguva iyi yemunhuruka kwainge kwowedzera dikita pavanhu vose vairima ava. Hari dzokutanga dzedoro rebume iro raiuya panguva yomudziya kamwe iyi. Izvi zvaizivikanwa nezita rokuti hari dzechimutsanyoka mudumbu dzakasvika. Hari dzichiturwa kumacheto kwemunda mumumvuri. Vayawo vainge vauya nadzo ndokupururudzira basa rakanaka rainge richiitwa navarimi ava. Zvikabva zvawedzera masimba kwavari. Varimi ava vakabva vazoita shungu dzokutanga vaburitsa ndima yavo vasati vanogara pasi kuti vanwe. Izvi zvakakonzerwa nokuti vane chitsama vainge vava pedyo nokuburitsa ndima dzavo. Vayawo vairava namapadza vakabva vangoita chirwirangwe
kusambozorodza mapadza. Nenguva isipi ndima yakasundwa ikabva yabuda yose. Nenguva yomudziya kamwe munda wechipiri wainge wapera. Nyambisirwa kune dzimwe nhimbe, iyi ndiyo nguva yainge munda wokutanga wopera. Urefu hweminda iyi hwaiita chinhambwe chingapotserwe tsvimbo kaviri kana katatu. Upamhi huchikwana nzvimbo ingapotserwe tsvimbo kamwe chete nenyanzvi chaiyo yokupotsera. Miganhu yeminda yacho iyi yainge yakatwasanuka sezvo nguva yayo yokuparurwa ichiri gombo yaiparurwa vakatandika gavi kuti itwasanuke. Nechinguvana varume vose vainge zvino vachiti nyekete mumimvuri, mumwe nemumwe akatsamira badza rake kune avo vainge vabuda nawo. Zvaiti vokunwa hwahwa pavo voga, vebumhewo pavo voga, varume mimumvuri yavo voga, vakadziwo mimimvuri yavo voga kure navarume. Shashawo dzekuchera hwahwa nebumhe ndokuchigarira hari zvino dzokuchera. Vacheri ava vaitanga vakurunga hari idzi nemikombe yavo yaiva nemisikisa mirefu kwazvo, zvekuti mukombe iyi yaisvika pagaro pepfuko idzi namakotsi ayo. Zvino vaichera mukombe wokutanga vodira pasi kupawo vadzimu. Zvino vozochera wechipiri votanga vanwa ivo. Kunwa uku kwainzi kubvisa uroyi. Zvino kwava kucherera vamwe vosvitsana mikombe iya. Vanhu vaingoravana kunwira mumukombe mumwe chete. Paigona kunzwa mikombe 5 kana 6 inochera mupfuko imwe chete, ichingosvitswana kune vanenge vasati vanwa kusvikira munhu wose anwa. Pakadzoka vambambara navabvunza vabai vachibva kumba kwavainge vanotora mbeu dzokukusha. Vakashamisika kuona minda miviri yasakadzwa kare namapadza avarimi. Vakafara kwazvo nokufamba kwakaita basa musi uyu. Pavainwa chimutsa nyoka mudumbu ichi, nyaya huru yaiva pamakwikwi ekuparura mvhinga ainge aitika pakati paganyura napasi pamire. Pasi pamire ainge akandisa vakawanda mapfumo pasi. Ndiye ainge aita mukomana wokutanga kukukwidzana navarume vakuru uye kuva mharuparu yemharuparu munyika umu. Asi vazhinji vaityira kuti pasi pamire aizorara orwara chete, nokuti ainge ashanda zvakapfuuridza, sezvo ainge asati azivira basa saganyura. Ganyura akazotanga kutsvakawo hwendero, oti ainge onetswa nekabayo, ndiko kusaka ainge amira pasi pamire ozvidzingirira oga nendima mumunda. Vambambara vakazokumbira varimi ava kuti vadarike minda miviri yaitevedzana neyainge yapera kurimwa iyi kuti igosarira mimera yeshure, asi kuti vaende kune mimwe miviri yaiva pamberi peiyi yainge yasiyiwa, inova yaigarorarira gore negore ichishaya airima. Mwaka wokurima waipera vasati vasvikako. Minda iyi yainge ichiri gombo zvaro, asi yainge yakanakira kuti mvura isati yaturuka. Pasi pamire ainge adunhura zvikwenzi zvose uye apisa sora rose, saka yainge yakachena semugura. Varimi ava vakatora nguva yakareba vasati vadzokera mumunda vachimbozorora. Vainge vanyanya kuzvibaya pakutanga zvichinakidza. Iyo muviri ikagotiwo yainge isati yajaira basa. Pakazosimuka varimi ava vonobata ndima yekugombo kuya. Vambambara nabvunza wabaya vakambodzokera kumba. Vonokurudzira vabiki kuti vakurumidze, sezvo zvainge zvoratidza kuti varimi ava havaiswera kumunda uku namashandiro avaiita. Ganyura akazokumbirawo kuti vamwewo vekune dzimwe nzanga vaparure, iye napasi pamire vombozorora. Kwakapindawo imwe mharuparo yokwamarufu kunova kwaibva bvunza wabaya. Yakabva yateverwawo neimwe yaibva kwamasvinyange. Ava vaiva varume chaivo vaizvinzwa. Kunyangwe zvazvo ndima iyi yainge yaparurwa nenyanzvi, haina kufamba sezvainge zvaita mbiri dziya dzokutanga.
Izvi zvaikonzerwa nokuti sezvo maiva mugombo, ivhuremo iri rairema, raitana pakurima, rainge risina kuregedzera seremugura mavainge vatanga. Chimwezve chainyanyonetsa ndechekuti ivo varimi vainge vonetseka pakukotama sezvo matumbu avo ainge ochukucha doro rebume. Vazhinji vainge vadutira doro vainge vagurwa mabvi namagokora naro doro, vainge vosungwa nawo womusungwa. Uyewo somumunda wegombo kudai, zvidzunzwa zvouswa nemidzi yezvigwenzi zvainge zvadunhurwa zvazvo zvaivabatirira kuti vafambe nendima sepavaidira. Chimwezve ndechekuti nairo zuva rainge rovagocha, hwawahuya hwainge hovira mudumbu hotonga varimi. Ivowo misana yainge isisade kuramba yakakotama kwenguva refu sezvo yainge isati yanyatsozivira basa iri. Naivowo vanhukadzi vaya vekuimba vainge vanetawo, mazwi oda kuzorodzwa. Vaingoti vakati imbei imbei vombozorora. Zvaingotiwo murimi akakanda mibvinga 4 kana 5 ombotwasanudza maoko nomusana nokuda kwekurema kwevhu. Pakazodzoka vana mbambara vakawana varimi vazhinji vachiri pakati pemunda chaipo, asi vabata zvendima yomunda uyu yose. Mharuparu ndidzo dzainge dzadarika pakati pomunda. Vambambara navabvunza wabaya vakabva vadzongera rukweza mumunda wokutanga uya. Mune wechipiri vakadzongera mhunga. Sezvo vaingodzongera vari vaviri, vakangopinduka rutatu pamunhu mumunda mumwe chete ndokupedza. Pakazounzwa sadza ramasikati, varume vazhinji vainge vaburitsa ndima dzemunda wechitatu uyu, asi vainge vasati vabata mumwe wacho wechipiri pane iya yekumborarira iyi. Pavakazopedza munda uyu wose, madzimai aya ekuimbira vainge vaneta zvino. Vainge vongowanza kupururudza nokukuza vari chinhambwe vagara pasi zvino. Kuvarimiwo vaya, zvaingoti anenge aburitsa ndima yake obva anogara mumumvuri ozorora. Vayawo vokuravana mapadza vainge vokondana zvino. Pasi pamire chete ndiye ainge obatsirana nevaya vainge vanyanya kusaririra. Munhu wose akazoenda kusadza, munda wose wapera. Sadza rakauya nenyama yembudzi neyemombe, paiva nenyama yakagotywa neyakabikwa, paivazve nomukaka wakakora kune vaida mukaka. Nyama pachezvayo yainge yakawanda kudarika sadza. Vanhu vakaita yokutsenga zvinova zvaidiwa navaridzi venhimbe. Hwahwa nebume zvakaunzwawo kuti zviperekedze sadza. Zvokudya nokunwa izvi zvainge zvakawanda zvokuti vaya vaiva namashavi okudya nokunwa akabuda akazviendera pasina akaridza ngoma nehosho nokuimbira nokupururudza. Vazhinji vakakungura kuti kudai vaiva namatumbu maviri, kunyangwe naguyo uya ainge asara achivhiya mombe akadya nyama yokugocha yokubika zvekuti dumbu rake rakakura kuita soromudzimai, akazvitakura akagosiyawo zvakadaro. Varimi ava vakaseredzera kwenguva yakati kuti vakazokurudzirana kuti vochishinga vapedzese munda mumwe chete wainge wasara. Panguva iyoyi yokudya, vakadziwo vaya vokuimbira vakazotumawo vamwe vavo kudzimba kunotora ngoma nehosho kuti zvivabatsire pakukurudzira varimi ava kana voimba. Pakasimuka varimi ava voenda kumunda uku, misana yavo yainge yovaudza kuti vainge vasati vajairira kurima nomusi wekutanga uyu. Kudai varimi ava vainge vapedza nyama yose nehwahwa vangadai vasina kukurumidza kusimuka kunorima. Asi vakafarira kuti vanoseredzera matumbu avo kuti vogozouya vopedzisa zvekudya izvi nozvokunwa izvi. Vanhukadzi vokuimba vaya vakagoti zvino vadzidenhura nziyo dzokurima vachiperekedzerwa nengoma uye nevamwe vainge vambosara vachibika wanike haiwa zvomutsa mashavi ainge azvivatira zvawo. Vachinzwa ngoma nehosho namazwi kuimba kudai, varume vakati zvino vasvikirwa namashavi ekurima. Nairo doro ravainge vanwa rainge roitisana naro namapadza nevhu kuti vaone kuti mukuru ndiani.
Mapadza akataura Nevhu kusvikira ivhu razobvuma kuti rakundwa. Vamwe varume ndevaimbotamba ngoma dzairidzwa idzi vakabata mapadza. Vamwe ndevaidairira kuimba zvichibva zvapera kuneta kwose. Vaya vokuravana mapadza vainge vorambirawo nawo kuti vawane mukana wokuseredzera nokuita basa kuti vagonodya imwe nyama nokunwa rimwe doro rebume. Mharuparu chaidzo dzainge dzorambira namapadza adzo, dzoti dzikaakanda mudenga dzoagama, dzochirika dzichitamba ngoma, dzozoti kota nayo mubvinga wonzwa vanhukadzi voti chokwadi vopururudzira. Varume vazhinji vainge vozvikuza zvino pasisina aida kusaririra. Sezvo ndima iyi yaiva yenhumba yemuonekedzano, rakabatwa badza nemharuparu zvekuti waingofunga kuti munhu wose aiva maruri. Huruva yakatibuka muvhunyoro, nziyo nengoma nehosho nemupururu zvainakidza zvokuti varume havana kuziva kuti vainge vaburitsa ndima yomunda uyu sei. Vaya vainge vatanga kuburitsa ndima dzavo vachigona kuridza ngoma, vakanodzitorera vakadzi vaya voridza ivo, dzasandura mutinhimira zvino nokuti dzainge dzabatwa navaridzi vadzo. Hapana katwasanudza musana kune vainge vachiri kupedzisa ndima dzavo. Kwakaimbwa, kukatambwa, kukafarwa zvisina kumboitwa kune ipi nhimbe zvayo. Wakati zvino munda uya watsvairwa kunzi dhu navarimi. Vakadzi vakati vopembera nokupururudza wanikwe chokwadi. Kumunda uku kwasanduka kunge padira pasvika mhondoro yedunhu yava kupururudzirwa. Mhururu iyi yakanzwika kure kwazvo. Vamubhambara navabvunza wabaya vakabva vadzongerazve munda wegombo wechipiri uyu mhunga. Vakaupedza vanhu vachiri kutamba ngoma kumumvuri kuya kwainge kuchiimbirwa navanhukadzi varume vachirima. Vapedza kudzongera minda yose yainge yarimwa musi uyu, vamubhambara nabvunza wabaya vakaenda kwaiva navanhu uku vachifara. Vamubhambara vakasvikomisa rufaro rwose urwu rwainge rwawedzerwa navarume vose vainge vava kutamba nokuimba ngoma dzairidzwa dziya zvino. Paitenge pava namakwiko okutamba zvokuti vamwe vaya vaimbosarira mundima vainge voratidzawo vamwe kuti ndivo vaiva nyanzvi dzokutamba nokuridza ngoma. Zvokurimawo zvaiva zvavamwe. Vamubhambara vanyararidza rufaro rwose urwu vakati, pamusoro ivarume mose muri pano nemiwo madzimai mose, ndinoda kupa kutenda kwangu kukuru kwazvo kwamuri mose. Pano mabata basa rinoshamisa kwazvo. Handifunge kuti basa ramaita pano iri nhasi pane kwarakamboitwa. Kuda rakamboitwa kwashe nyandoro chete. Handina kumbozvifungira kuti munondida zvakadai. Handina kumbofunga kuti mungabate basa rakakura zvakadai. Ini ndanga ndichingofunga kuti kuda mucharima minda muviri chete. Asi chokwadi honai kuti marima minda mina. Ndinoda kunyanya kutenda murume uyu, bvunza wabaya, hama yangu. Ndiye aita kuti nhimbe ivepo. Ndiye atipa sadza neusavi hwacho. Ndiyezve aita kuti hwawa hwose zvamanwa nezvamusati manwa zvivepo. Ndinodazve kutenda hama dzose dzabva kunzanga dzekwamarufu nedzekwamasvinyange, nedzekwamuhwati nedzemuno manyanzira. Izvika ndizvo zviya zvinonzi navakuru zvikomo zvomutunhu mumwe chete ndizvo zvitambidzane zvemhute. Zvanhasi zvekurima zvapera, asi kamwana azvarwa nhasi uyu anoda kuzoriritirwa kusvika abve zera. Kwasara kuchipedzisa basa ramatanga nhasi nokuzosakura nokukohwa nokuzopura. Tichazoita nhimbe dzazvo zvose izvi. Ndinovimba kuti vazhinji venyu kunyangwe mose zvenyu muchadzokazve. Asi basa rinotyisa ndiro riramapedza nhasi rekuti tise mbeu muvhu. Zvinoka musati maenda ndiri kukumbira varume mose mune mapadza kuti mupfuure nemuminda miviri yamapedzisira iyi, muchingorova-rova mjinga nemisoro yamapadza enyu kuitira kupfutsira mbeu yatadzongera.
Iyo mimwe yamatanga kurima yegura iyo haindinetsi. Ndichaitinhira mombe dzotsivira namasimba adzo. Zvino kahari dzemharadzo dzongonwirwa zvadzo kumba. Kune vauya nehombedzo maita zvakanaka. Ndinoda kuti mubangirewo vamwe vasara kudzimba. Vehwahwa ibvai mahunwa upere nekuti hapana anosara achihunwa. Kana madya zvose zvinofanirwa kudyiwa nhasi, nekunwa zvose zvinofanirwa kunwiwa. Ayewa, muchifamba zvenyu zvakanaka kudzokera kudzimba kwenyu. Vanoenda kure mufambisane nekuti hatidi kuti pawane vamwe vanovata pasango vanganongwe namapere usiku vakakorwa nehwawa. Tinotenda vadzimu vedu naishe wedu Nyandoro naiye Nyadenga vatitungamirira. Hatina kupfuviswa nemvura. Ndiri kutoona kuti denga rototanga kuronga iko zvino. Kudaranga rakamirira kuti basa iri ripere. Zvinoratidza kuti nhasi manheru tichavata tava nayo mvura yokunaya. Chingopfuurai nemuminda yandareva iyi varume tichinanga kumba. Mumwe nemumwe aone kuti ane badza rake. Pasi pamire wona mapadza ose atatanga nawo aiswa panzvimbo pawo. Mazviita ngatichiendai kumba. Vambambara vakapedza kutaura, vanhu vava kuuchira kutaridza kutenda zvainge zvaitwa. Vanhu vose vakaenda vonorwisana nenyama nehwawa uye nebume zvainge zvichiripo. Vomunzanga yanyanzira vakatozotakurirwa pfuko dzehwawa vonwira kudare. Vazhinji vakatakurira mumatende kana mumaguchu avainge vauya nawo. Munhu wose akadya akanwa kusvikira asisadi. Usiku uyu mvura yakanyorovera yakazonaya, iya isingaroveri mbeu pasi. Bvunza wabaya akazofumoenda zuva raitevera. Afara kwazvo nokubudirira kwebasa rainge aronga iri. Vambambara nemhuri yavo vakasarawo vari murufaro. Upenyu hwepambambara hwainge hwasanduka zvino nokuda kwokuita kwabvunza wabaya. Ndatenda nekuteerera kwenyu.